Manguma Express paDrumas Media ipapo kuti ta Andrew Neshamba Tando and Opa Peter Msara Francis Amandishe Fletcher the Arrow Maker Drumas Media yakanyanya nokukwazisa iye muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rari mwezuva nhasi unoka tiri mumusha weKadoma. Panapa ndine vakomana matwins amene vamwe munoati maidentical twins. Chandingade kukutaura nezvevakomana ivava vese vari mumedia industry. Tinogara tichisangana apo neapo patinenge tichiita basa, saka nhasi ndaona zvakakodzera kuti aiwaka timbokurukura navo. Ininika rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Panapa ndina Edson na Edward. Vakangobvisa hembe dzavo vanhu ivava ndogona kutonetsekana kuti uya ndoupi, maybe the best kunenge kwokutombotanga ndakwadza mumwe face kana kuti mumwe anofanira kutitengeta ndebvu nai sanganai nemhuri yeZimbabwe. Waita madzibaba. Kwasisa yenyu mhuri yeZimbabwe? Mhuri yeZimbabwe makadii. Nokwasai nemufaro mhuri yeZimbabwe. Hamunotaura yenyu mazita enyu? Ndinoitwa Edward Chasumba. Edward Chasumba. Aha. Edson Chasumba. Ndingade kungonzwa kuti imimi semi-identical twins ndapi mama-challenges amunombosangana nawo takatarisana ne-members of the community? Right. Pama-challenges apa, one, we are always under spotlight. Patinofamba pai vanhu vanonga vachingotarisa ndo zvakaita matwins, vamwe vanonga vachitonongedza kuti unaona matwins aya. Saka ndo challenge yatosangana nayo kuti munenge muchitonongedzwa munzira muchitange muchino zvamuri, but anyway ndo zvazviri, ndo masikirwa tete kaitwa. Ndipi challenge yamunosangana nayo? Let me just highlight an incident yakamboitika mumashure. Taenda kuBotswana tasvika paboat, so my brother vakatanga kucross, then masoja ipaboat apaipai pandakazenge ndakupinda inini vafunga kuti the same person ina cross aenda ku the other side of the border, yet I was still in the Zimbabwe side, so he had to call back me and call my brother kuti what is really happening. Zvine ma-inconveniences kuvene sometimes kuva identical twins, because pane incident yakaitika yekuti tichicrossa border kuenda kuBotswana, my brother first crossed, then I was following him. After acrossa, then masoja anga ari paborder paipa vafunga kuti I'm the same person ambocrossa, but yet I'm back again to Zim side. Saka vakashaya kuziva kuti kochi chinombonyatsoita, yet we were two. So what I'm trying to highlight ndezvokuti there are some incidents whereby zvine ma-inconvenience kuve identical, yet at the same time zvine ma-advantages again. Ma-advantages acho, I have a driver's license, he has a driver's license, I can use his license, he can use mine. Mapurisa muri kuzvinzwa. Right, tochienda panhau dzemabhebhi kana kuti dzemadzimai, makaroora here? Takaroora. Apaitike confusion here kumadzimai? Kumadzimai, one thing jandoziva pamadzimai, uri pafoni, tikafona tiri somewhere, voice rei wake anoriziva. Tikambozvitry hedu tida kuti areka timbova-confuse toona kuti chii. The moment yaunobata phone, kuti hello, anotokuudza kuti bvapo hausiri. I can allude to what he's saying, because yesterday his wife phoned me. I just picked the phone. And ndakuvaudza kuti ndianade, but ndakatonzwa kunyatsoona kuti no, munhu wandofanira kutaura naye haasiri. Vakatonzi hamuzoudza baba atipa kuti no, ndati zvakati. So meaning kuti vakangonzwa izwi rangu over the phone. Ko iko kurasika kuti mukomana wangu ndeuyu, murume wangu ndeuyu, hazvimboitike here izvozvo? kurasika ndofunga
maybe my first days maybe patakatanga kuti tuonani patakatanga kusangana maybe vasati vaziva, but the moment vakangoziva kuti no ndo zviripo, you can naturally vanga vakutokonza kutoziva kuti ano, this one is my husband, this one is not my husband. Muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe, nhau iyi haisi hombe, asi chandaiunzira ndechekuti ndoziva kuti kune ma-identical twins ariko kunzoko akawandisa. Ndiudzewo zvamunofunga pamusoro pevanhu ivava. Zvakamboitikawo kwamuri pamusoro pevanhu ivava ma-identical twins. Tichitarisa panhau dzingava dzerudo, dzingava nyaya dzekukweretesana, hamunombosangana nemaincidents here kuti unotadza kuziva kuti ane mari yangu ndeupi. Ndofunga the worst thing, iwe ukadanana nemusikana womumitisa asina kuziva kuti unemwe mutwini, anogona kuti uchida kumuramba mese munogona kungoti hatizviziva ukadana naniwo. Saka modudza mucomment section muri yeZimbabwe kuti munoti kudini ma-identical twins, ndeapi ma-incidents amunotondera akamboitika kwamuri nevo vanhu vakafanana ava. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, tiri muno mumusha weKadoma. No.